Inyowani rinyari. Inyowani. Makaradzira nhumbi dzangu panze ndozveclaim yacho. Taurisai. Aita sei? Hallo. Achingori Thomas. Hapana chamunhu, hamuna chamamuri naye. Inini kusadi kwangu hama kuhama dzangu kwangu sina Thomas chii chenyu akazokurasirai? Murume wangu. Akarasa chii? Patakakonana Aure. nemurume Tinongozviona tamudai. anga akaenda Alright, bye. Saka aona basa tatanga kukonana pafoni. Ndobva azofonera hama dzake. Akabva afonera sekuru avagere apo navatete avafonera mudzokasika. naElisha. Akafonera tiji. Achiti huyai kumba tiri kunetsana muzotigadzirisa. Ndozvaita. Saka vana sekuru vauya sekudaro vakandisheedza vakati mai Sipiwe kuno tigadzise nyaya. Ndobva ndaenda manheru aya. Tagara mumba tikatanga kurondedzera nyaya iye ndakavarondedzerawo murume akarondedzera. Tisati tapedza kurondedzera nhau sekuru vakaburitsa shoko rekuti mai Sipiwe hamuchadiwa muno musha nehama dzese. Ndikati aiwa. Ndo dzese dzakawanda here? Ha vamwe vatoripo vatongobuda vashoma. Ndikati aiwa sekuru hazvina kuipa. Saka nyaya tiri pakuti tirambe tichitaura nhau iyayo yakaramba ichitaura. Murume ndobva azobudisa shoko rekuti haa mukadzi handichadi. Ndobva ndati havasi kuwa hazvina kuipa zvamati hamuchadi. Saka ini regai ndione ndoita sei mangwana kwakaedza. Ndakabva ndasumuka vakagara mumba sefamily ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba vakanditeera ivo sekuru nababa Sipiwe nabamnini. Vana bamnini vaiva vatatu navatete. Zvikanzi mai Sipiwe watizvidza wasimuka tichiri kutaura nawo usati tapedza. Saka zvowoita iwe woburitsa zvinhu zvako urove pasi ubve musha munomu. Ndikati ini handikwanisi kuti ndiburitse zvinhu asi kana makasununguka pindai henyu muite sei muburitse. Sekuru ndakamira kudaro sekuru vakabva vapinda nana bamnini. Vapi sekuru? Ah vagere apa. Ndo Vakabva vapinda ndobva vatanga kukanda zvinhu panze. Vachikanda ndobva ndati sekuru zvazvadii kuti ndimhanye kupolisi. Tingoita zvinhu zviri pafeya. Zvikanzi nasekuru vakandipindura shoko rekuti ini handina wandotya kumberi kwangu. Handina chief, handina mapurisa, handina sabhuku Ah, kumberi vana. kwangu. Ndikati aiwa sekuru hazvina kuipa saka ndakabva ndatongoti haregai ndigare muite maitiro amuda kuita. Saka vabva vatanga zvinhu kukanda panze ndobva vanoda kuruza kubvisa mubhedha hwindo rarada kuti ribve ndobva ndaribvisa ndikaisa pasaidi ndobva vashedza mota ndanda kugara panze ndobva mota yatouya nguva iyoyo ndobva valodhera zvinhu zvavo zvese vakalodhera vapedza kudaro ndikati asekuru zvazvakadii kuti munondipira kuvabereki vangu kuti mwana wenyu tauya naye tatadza kuwirirana pane zvakadai zvakadai. Sekuru vakati aiwa handei tinosanganai kumberi kwamotengesera kuroad. Ndabva ipapo nemota takapinda mumota chinosvika paroad paye hatina mboona vanhu havana kuuya ndobva ndati ah driver handei kana vachida kunatsa nyaya yavo Alright, sorry vachatera. atambwe tingarebesi nyaya. Sekuru makadii? Tiripo makadiwa mama. Manzwa ane zvataurwa namai. Enda zvinzwa. Muri kuti pane zvavanyepa here pano? Zvavari kutaura zvese ndezvekunyepa. Chimiro chakaitika mama ndechekuti mai ava vakanga vasingawirirani nemurume wavo. Ndonga inini ndakaziviswa nevazukuru kuti handisi kuwirirana. Ndobva ndati haa chiregai ndisvike ikoko vazukuru tizogadzirisa nhau yamusiri kudii yamusiri kuwirirana. Munyai ndikamufonerawo Munyaya akanditi ndiri kufodya, ndiri kutengesa fodya, handipo. Ndikati ahoraiti Munyaya, regai tinoona chi sisi vacho. Tibva tasumuka tikaenda tikanoona sisi vacho. Tikanovaudza kuti ah, sisi huyai timbobatsirana tigadzirise chi nhau yemba yevazukuru haisi kuita zvakanaka. Ndobva sisi vacho ndikati aiwa murume wangu haapo ari kubasa. Achingosvika ndichabva ndauya nemudhudhudhu izvezvi. Touya togadzirisa chi nhau. Ndanga ndatuma muzukuru wangu kuroad kwavanotengesera amai ava. Ndikati ah, chindai munozivisa mai Spiwe kuti ngavauye tigare pasi timbohwa kuti chii chiri kunetsa muimba yavo. Handiti? Ndobva muzukuru aenda. Ndobva ava vapindura vakati haa ini handitombobatike haa nguva iyoyo yekuti ndiwane nguva yekutongesewa handiiwani. Haa mazuva ano ndiri pa ndiri pa ndiri pa ndiri pahari. Eh, haa handitombobatike. Izvezvo ndinoda kutodi ndinoda kutopinda mumota. Vaibva vatopinda mumota vaibva vaenda. Ndobva isu tabva tikabva taenda. Ah, tizivi kuti vaendepi. Vakabva vapinda mumota vachibva vaenda. Ndobva tagara kusvika kuma past 7 ndobva vakazouya. Tikati hamai Spirit. Eh, manonoka henyu kuuya but taifungidzira kuti sisi vatasheedza vachauya. Sisi havana kuuya tichibva tavafonera. Sisi havachadaire chi foni. Tavafonera sisi havachadaire foni. Zvese zvavari kutaura zvekuti ndakazoburitsigwa nhumbi ndakadii ndakadii vakangobuda mumba even dare rataida kutogadzirisa hatina kana kutomborigadzirisa taingoti vakapinda mumba 5 minutes vobuda voinda pafoni vonopedza kana 20 minutes vari pafoni isi takangogara vodzoka vouya vogara futi hatakuda kutaura pai panyaya iyayi vava pafoni hameno vanhu vaifonerana vaingobuda panze voinda pafoni tagara tagara futi mesipiwa madii kumbouya titaura handina nguva vodzokera futi pai panze zvese zvavari kutaura zvekuti hwindo ndo vakaripanza ivo vakati ndini ndakaritenga nemarata vaitoda kupaza zvototi ini ndisati ndatombouya marata anga atoshambadzwa zvekutoti kufonera vanhu vari paroad marata anga atoshambadzwa kudhara aida kutotengesewa naava ndisati ndatombouya kufonera vanhu vari paroad vatoziva kuti marata anga atotengeswa kudhara saka saka tikuti isusu mbatya dzavo dzakaburitswa nani mumba mbatya dzakaburitswa naiva sekuru nana aiwa tikuunza sekuru mbatya ivo ndivo vakaburitsa mbatya chakaitisa kuti vairamba kuenda kwana mai vavo vanga vatsvaga kumwe kwekuloja saka zvakaita kunge pane makakatanwa isu tichiti hamugoni kuenda kunoloja musina kutanga maenda kumusha kwenyu izonobvai kumusha kwenyu maakuenda kunoloja because mukabva panapa muchiti muri kuenda kunoloja vanhu vari kuti muri mumusha muno Tibva tatofonera iye muridzi wacho kwakatsvagwa imba kwacho tikamubvunza tikati musatambire mai ava vasati vabva kumba kwavo izvezvi izvi tiri kulodha zvinhu zvavo kuti tiende nazvo kumba kwavo zvinhu ndivo vakaburitsa vakatora zvese nehuku vakabata bhasikoro vakatora hapana chavakasiya zvototi dai driver wacho anga aripo vaitokutaurira ndo vailodha zvinhu ava vakucreata murume aye kuti kudii Ah, pamusoro ino. Ah, inini side vangu inini zvakandiomera pakugara kwataiita nemukadzi wangu. Eh, mukadzi wangu aiti kana ada kutengesa zvinhu mumba aindiramba kana kunomangana kupolisi chaiko. Saka akatombondiramba kupolisi pafu akati ah, murume ndandaizokuudza murume handichamuda. Zvanzi ada wangu asikadi murume ngada usina svika kuno kwakubvisa zvinhu zvakuenda kumba kwenyu. Wasingondiona munhu ipa ainondirova mukadzi aitondirova mazuva acho. Ndichinomangana polisi yanga nyaya yekurohwa. Zvakanzi hayi unofanira kungobva pamba pemunhu wonoitira zvinhu zvayo kumba kwenyu plus mai ataka kutarisa chaizvo unofa utori hure sekuti ini pandakabva kumba takabva timhanyisana diwa vandirova ndobva ropinda imwe mota ini ndobva ndamiswa yanga kumashure peyavo ndobva taenda takateerana pandakamhanya ndichisvika papolisi ipapo takasvika ivavo vakazoradzika mumota yavo asi dhoo ravo ranga rakarova rekwadrive ndo ranga ravhurwa eh, amiswa nepolisi papa neroad saka ini ndakasvika ndichanovhura dhoo ravo ndobva raramba ndobva ndaenda kusei dhoo radrive ndobva ndanovhura ndobva ravhurwa But ah, mai Spill, ndokumangara kwacho here kwakwaita unomangara. Achichaka ende ndomangara ini. Ndobva tateverana ini ndichinosvika mupolisi vachiteerawo. Ndobva takabva tamangara nyaya yedu. Ndobva taani murume ndakagara ndisisani. Vabva ipapo ndobva vazomangara mumupurisa wemumusha atoti maneighborhood ayo emumusha. Ndobva anomangara kanzi ah inini murume handichadi ari kundiratidza kutengesa zvinhu zvangu. Saka ndoda kutengesa zvinhu zvangu zvese ndibve ndawana imba ndawana pekuroja. Vaka zveshuwa Toda toda kupamanitsana kuti mai ava vari makarambana here? Eh. Ndo amaita sei? Ndo amakutora hembe dzavo mukakanda panze. Ah, hembe hatina kukanda panze. Hembe taitobatsirana naivo. Zvinhu zvavanga vasingakwanisi kusimudza. Imauya nani? Ndina baba vangu vari pano. Vari. Nemunyanya. Vari. Muri kudei? Muda kubatsirwa chii dai? Tazvinzwa kuti munorova chamuri kuti dare dera kubatsirai ndepaapi chaipo kubatsira tichida. Sefamily vari kuramba zvinhu zvavakaita zvinhu vakatouya vakatobvisa vega nana Ai, Ah, let's say marambwa ari kunzi taramba ne marambwa marambwa mufanira kuenda ka saka nhasi mauya nenyaya iyi munobatsirwa papi nauye zvinhu zvangu zvakaputsika zvangu zvakasvika zvakaparara zvizhinji zvaputsikira kupi murodhi vaingoita zvekumbunyukidza kuisa mumota kamota kaiva kadiki tikureva zvakaputsika zvakazoputsikira kupi Zvakapuritsika vachiisa ipapamba vari pamba vachilodhera mota ndopazvakaputsikira. Ndova mazvisiya ipapo zvakaputsika zvacho. Ndangonosvika nazvo zvakadaro ndofunga ndakatoshedza mbuya mbuya vatoti mbuya mai vavo ndo vakatouya vakatosvika. Zvii zvakaputsika? Pakaputsika maplates nemakapu. Maplates mangani? Maplates akaputsika aiva 12 makapu aiva 15. Taita mari. Maplates 12 ine muda mari. Maplates $12. Anoita mari? 12. Ko makapu? 15. Zayesi inobva ita $27. Eh, ndizvozvo. Ya muri kuda. Ayo tiri panhau iyoyo ndeyekuti ava zvavakati havachandida ndakaita ndichiti ndavandipowo vana ndigare navo vana vangu vachiri vadiki ndokwanisa kurarama ndinavo padhuze zvekuti vagarewo kwandikwanisa asi ndichida kuonera vana vangu padhuze vakabuditsa shoko rekuti vana handikwanise kukupai endei chero kupi nekupi vana hamukwanise kuti muvatore mugare navo. Vakura zvakadii? Pane 7 years, 9 years ne12. Ya munokwanisa kuvatora. Kana muchigona kuvachengeta chete munogona kugara navo. Pane 12 ne 9 nechi? Ne Pane 7. 7 years, 9 ne12. Mai ava tikada vanhu vakuru vese vamuri kunyepera hatidi kutonga nyaya dzekunyepa handiti ndakafona inini dai mudzimai wemunyaya aripo ndiye wandakafonera vari pamba pana gogo pari kugara vana ndikati ipai mai ava vana anikurukuwa ndakati fona dai mudzimai wemunyaya aripo ndiye wandakatotaura naye ipai mai ava vana vaende navo vana vakaramba vega vakachema Ndobva munyaya azondifonera mudzimai wacho munyaya akandifonera back akanditi ah sekuru vana vari kuramba ndodii ndobva ndati ah kana vana varamba ini ndingagokwanisa here kudii Ndizvo here ndizvo zvitaurwa kuti vana vakaramba? Aiwa vana havana kuramba. Vakadii? Asi kutoti gogo ndo vakatochema vamwene vangu vakachema vakati ndakunwa mushonga kana vana vakuenda ndopandakazoti haina handichakwanisa kuti Mawadi ndivata mari kachi. Vakati ndakunwa mushonga kuti Pamusoro imambo. Muri chiya. Ini ndini mai va ndini vamwene vavo. Uyu ndiye mwana wangu. Ndimi makachema. Pamusoro imambo. Handina kutanga kuchema. Asi makachema. Chekutanga panhau yavo vachinetsana. Muroora akatinyorera mameseji asina ruremekedzo. Hatisi ikoko. Aiwa panyaya yevana iyoyo. Ndobva ndati ayo muroora vaya mutore chi mutore vana ndobva vauya maiguru. Vakauya nemunyai zveshuwa. Vauya nemunyai ndobva ndashedza vazukuru vangu. Musi iwo vakatoenda kuchikoro vakadzingwa. Ndikati Spiwe, Leon, uyai Lincoln chimwe chachona chirumu. Chimwana chacho tachisiya uko. Ndobva Chiri vauya. pano here? Eh, chiri Auya pano, panapa. eh. Ngapinde muno. Kaduku kwai akapinde mudiki. Aiwa ngapinde hatisadero. Ngapinde mwana. Tisadero ngapinde. Ndokubva ndatora vazukuru vaye ndobva vagarapo. Ndikati chiendai munogeza vazukuru mai vauya kuzokutorai. Vana vaye vakaramba. Ikaka kari kupinda aka ndokakatanga kusumuka ndobva kapinda muimba hombe muspare ndobva kazvikira. Uyu uyu Leon uyu ndobva atotiza ndakangomona nepavhuranda ndobva atiza akadai. Spiwe ndobva ndamushedza ka3 uye nhai Spiwe gezai Vanhu mama. vanofurira vana futi. Mama uyai uyai vazukuru vangu. Mama vatondifungisawo yangu nyaya. Ndakaenda ndida notora mwana wangu. Ndobva tawirirana. Ndakatobhadhara zvese zvinonzi ndibhadhare kuti mwana wangu auye. Tawirirana naambuya vangu kuti tikunda nemwana zvisina atezvara. Ndovavanozevezera mwana kuti atize. Handitika? Mwana wangu kutiza kwaita aitiza achichema. Asi mwana uya here akuinda kwakuda iwe. Ndovatatuma vanhu vakamuteera. Mwana ari kuchema. Mwana ati taakuno mwana uya azoti chii? Akazotsanangura. Gogo ndo vakanditi tiza kuti vasakudi vasakuti Pamusoro kuti ipapo. zviite sekuti mwana hatodi ari kuti kana asi toda nezvedu. Mai vako ndiva nogara uri kuda kuenda navo kumba. Auri kuenda navo kumama. Ndiva anoita sei? Vanoita sei mama? Taura mfana. Taura. Mama vanoita sei? Ndayambo. Unoramba neni mwana. Haina kuti vangu vangojera kugara nagogo vavo pesa pasi vanhu tachiwirirana. Ndaingovatora pamaholidays. Vane ukama nagogo. Saka munofanira kutofara. Munoziva, munofanira kutofara kuti ah gogo vanogona kuchengeta vana. Kana mwana dai aibatwa kaki. Aitotanga kuona imai kuchemera iyi. Chimwe chatofanira mai chandatozomubatsira mai vamama kana mai kuno kudarika zamai kutaura chokwadi chisimamiriro achakaita because nyanyu pana pandiko nepaikabhenda paikawanda mukasvika muno munotaura nyanyu nemamiriro ayakaita chachaizvo zvakamira so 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 pamunobatsika mubatsirika vana ava imimi munogona kugara navo ava age yavo mai vanofanira kunge vachitori nemi mai asi dambudziko riri ndekuti vana vari kuzokurambai maenda kunovatora ndizvo Aiwa, asi ndazvoda vajaira havasi kukuramba here? Ah, vanorambawo vajaira but Saka kana varamba moti ava ndo varamba kwatiri izvo. Ndizvo mati kuti. Vari kuramba nevana. Ayo kunana sekuru andati vari kuramba nevana vavo. Ndati kunana Sorry mom. Inanga ndira kanyanya. Ini ndinogara nevana vomudzimai wangu. Dambudziko guru riripo nderekuti mai vamwe nevana chekutanga tingangoti vese vachiti vese vari vaviri hawana here kuti kwana wacho anotambura ndine mari zvonengoro chaenda kuchikoro chiendera chi vana musherwa yavanongo ndoita mari cho mari yakandipisa muhomwe ndoisa kupi chikoro ndozama vanoite sei Kuchikoro. Right now mungoti mameseji ari pasi kungoaverenga aindisendera nakuti moziva kuti ndinochengeta vana ndinoaendesa chi Kana baba vacho havana help futi. Havana help vese vari vakadai vana ivavo. Wamuna vachikunyeberai. Zvakabva vatengi. Vakadai. Zvekuzara para kwayo zvine zvimwe asi ndochokwadi. Vakaramba vana avo kuti handiende mai. Akarikira muswe. Havatooneki. Saka havatourani vana vacho. Saka imi maitsvaga nzira dzekunyengetedza vana venyu nadzo. Kuti mupote muchivaona vachidzoka kuna gogo kana vari kupedzwa zvikoro zvakanaka izvi. Munopota muchivaona mukawanawo ka mabhanana tichisvikawo ndauya vanangu. Asi vana ndevenyu hapana mutemo unokurambidzai kutora vana kana muchida. Asi nei mama? Vana ava mabvunzo ari vakarambana nechikwi. Vana ava? Hapana nyaya yambobuda. Hapana nyaya yabuda kapa iri kurambana. Nai dread mukadzi makaparadzana nemukadzi unoda kuyi. Nyaya iri pane mukadzi wangu yaingori nyaya yekuti taingokonana tichingorovana tichingokonana iye aingoti handichakuda mangwana futi handichakuda takashanda yangushanda taitengesa fish totengesa fish muroad saka ndichikanda maraundi patokanda maraundi aya ini musi wangu watokandirwa inini mai ava vaibva kutora mari yese votondinyima ini dzimwe nguva votonyepa kuti ndaendesa mari kumhondoro ivo vasina kuendesa mari yayo mari iyo pamba haioneki dzimwe dzenguva ndinongoti munhu wechikwereti Kumhondoro kunoenda vanoda kuchii? Ndokunogara vanhu. Ko nhai dread besides nyaya yekuti pane mari yeraundi yatorwa munhukadzi anoti handichakuda achiti ndokuda achiti ndoita sei ndoita sei chinorambisa mukadzi wacho wakamurambira chii? Ah, ini handisi ndakaramba mukadzi. Wakaramba ndiani apa? Mukadzi ndiye akandirambira mupolisi. Wo, nhai amai, nhai amai wore sikunetsa munhu asiriye. Imi makasiyirei murume imi? Ah, ini handina mbomuramba. Nhau yakaitika ndeyekuti vanhu ava pavaindigadzisa dare ndosaka ndaiti yaidai nehumbowo hama dzangu dziri padhuze. Ndati imi asi ezvo muri kupi so? Dare rarei? Pavainditongesa vafonerwa nemurume kuti uyai mutigadzirisa. But Saka ini pandaka pavakauya da kundigadzirisa ndakashidzai hama dzangu dziri Aiwa, hama dzenyu dzechivingi iva. Handiti ava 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 ndisekuti murume wenyu. Uyu murume wenyu. Imimi kana mukagara mushe wana ava kwenyu ndekupi? Ah, pane pari padhuze. Naiwa ndati kwame muiti kwenyu ndekupi imimi kana muri kumusha kwemurume wenyu? Kwavo. Eh kaka. Saka kana sekuru kana vauya ka vanhu vanogadzira mukadada unatezvara nenyaya dzekuti munhu asura mumba. Moti kwai vana baba hama dzangu ngadzizozoudzwa wanzi kwai mwana wenyu aisura nezuro saka mutsiuri asadya nyemba. Sekuru vakaburitsa shoko rekuti vari pakugadzirisa mai Sikuwa uchadiwa. Aiwa iwe watoramba kutogadziriswa iwe ndozvawatotiudza. Maidaira foni. Uyu. Ndatodaramba kutofonera sisi kuti vauya Mapedza kudaira foni. Munhu akambotumwa kudedzai makamupa mati mati mota. Ndiri kufaya ndiri pahasha. Mapinda mota. Ukapinda mota. Hunhu hwakanaka here ihwohwo? Handina kwandakatomboenda ndaitovapo parodhi ndichivati ndikutomirira sisi kuti Asi vauye. hunhu hwakanaka here wadanwa nasekuru murume wako? Ndakatovatuma tete kuti mirai sisi vauye tingomungotigadzirisa pasika 1 imwe hama iri padhuze. Saka mubvunzo wangu ndewekuti murume makamurambirei? Handisiri ndakamuramba, ndiye akandiramba nekuti ndio Aiwa, murume ati haana kukurambai. Dai asina kundiramba, vasingahaye mota yekuti vauye zobvisa zvinhu zvangu vachikanda panze, nokuti ini handingatore zvinhu ndichigara pamusha, ndozvikandira zvinhu zvangu ndega panze, ndozvitsvagira mota inini pache zvangu. Mama usiku ita sei? ihwohwo. Mama itei? Ipapa aigadziswa nyaya, vana sekuru Nyaya yacho yanga iri yechii? Mairamba. Nyaya iri nyaya iyi. Yakafonerwa nemurume, handizive sekuru wangu Aiwa, akafonerwa. tikuti nyaya igadziswa dingindira. Vaida kuti iyananisa ini nemurume wangu. Ndopakudii? Pakusawirirana kwedu. Nenyaya iyi. Nenyaya murume taisawirirana nenyaya yemagirlfriend. Aigara kugirlfriend, aingouya zvepamba zvekugara inini pache zvangu. Ndaingogara nemurume kana zvemwedzi 1, woita 3 months ari kugirlfriend, ndogara umwe mwedzi 51, woita 3 months ari kugirlfriend. Saka ndo nyaya ndaikona naye pafoni kuti Saka sei akadana muchidai so? Akadana sekuru ndiani? Murume ndiye akadana sekuru. Akanga aine problem pakati penyu muri two nemurume wenyu ndiani? Murume ndiye akadana sekuru achiti Aiwa, ndati imimi, kana uyu murume uyu aigara kumagirlfriends, imimi mimwe akanga aifanira kudana sekuru ndiani? Aida kugadziriswa pakati penyu muri vaviri ndiani? Havaida kutigadzirisa tese. Aiwazve, pane munhu wana aida kugadziriswa kapa, ndiani? Murume no, ndiye akatanga kushedza sekuru. Very good ka. Kana sekuru kana vanga vauya vada kugadzirisa nyaya yako iwewe, murume uyu ndiye ada kugadziriswa ka, ndizvo yetikuwirirana here? Eh, ndizvo. Sekuru vauya vada kugadzirisa nyaya yako iwewe yekunzi mbuya ari kugara kumagirlfriends, kwe wazoregere kuenda? Handina kuramba kuenda. Aiwa, watiudza kuti ndakaramba kuenda, ndakabva kuna hama yangu. Aiwa, ndakuramba denda asina kuenda, havaizonditonga kamumba. Ndakatoenda manheru, vakatonditonga mausikuwo, ndo wavatozonditamisa usikuwo, nokuti dai ndakazvitutisa ndega. Saka sekuru vakati wewe murume wako akuita zvemagirlfriends, better ubve pano. Vakati hausi kudiwa nehama dzese pano pamba, saka chauchagarira pano hapana. Ndo shoko rakabva kuna sekuru. Pamusoro imambo. Sekuru. Ah, ini ndamboinge ndataura mashoko ekuti nyaya yekuti ifambe zvakanaka ka, apa tauya kuzoyanana, titiyananiswe namambo, but ukapa vanhu wrong information, nyaya yako haimbofa yakataurika, inenge ingobhamba bhamba. Zvese zvaari kutaura zvekuti anzi sekuru vakazodai vakazodai ndezvekunyeba zvese izvi. Ini ndakauya ndichizovagadzirisa tika aingoinda pafoni achingotiza, achingoenda pafoni achingotiza. Imaida kugadzira nyaya iyi. Nyaya yekuti uyu haasi kugara pamba Very good. yakanga yataurwa nemunhu. Of which makanga muri kuside reuyu vakagadzirisa nyaya yacho iyoyo. Ehe. Saka iva amai ava manje zvese zvavari kutaura, isi takatoti tatora mota, vakatitiza parodhi, zvekuti vakanomira parodhi ndezvekunyeba. Ndini ndakatobhadhara mota yacho, ndikati imimi hamugoni kuenda kune umwe musha muchibva mune umwe musha, hende tinokusiyai kumba kwenyu. Vaibva vasvika pabus stop vakatiza. Ava vakati ndoda kuendera nyaya yekuti yakugara kugirlfriend, ndo zvakaita kuti vaenda. Handakwanisa kuti ndo zvakaita kuti andombo ende nguva zhinji yekutoti agara 13 years tiri tese, nguva yekuti togara nemurume Imi pamba. chakaita kuti muende chii, amai? Ini handina kuda kurongedza ndega, ndivo vakatonitsvagira mota usiku. Muchinzi marambigwei? Vachiti hauchadiwa muno musha. Mhosva yenyu ndei? Mhosva yenyu ndei? Yekunzi hama dzese hadzichandida muno musha. Ndiyo mhosva chete. Mene sekutoda kutaura. Ah, pamusoro ndinoda kungoti ndiedze kutsanangudza pamusoro penyaya yamuri kutaura kuti mhosva yacho yakanga iri yei. Ndo pasiri kuda kubuda pachena ipapo. Nhau yandakanzwa inini ndichifonerwa nasekuru ava, vakandifonera ndiri kumafloors, vachitaura nezvekuti izvo, ah, pane kukonana kwemurume uyu nemukadzi uyu. Saka no, sekuru, zvakadii kuti muuye kuno? Ndikati ano ini ndokwanisa kusvika mangwana. Ava vakati ano hazvisi kugona zvekuti inini nei ndiri ndine basa ende kwandobva kure. Saka nhau iri apa inini ndeyekuti izvo isusu hatichamiri. Chatakuita isu ndechekutsvaga mota yekuti tipake mbatya dzemunhu uyu aende. Right, ndikabvunza ndikati mhosva yacho ndeyei? Ava vakandipindura vachiti izvo ano panenge pane nyaya yechipfambi. Ndo manzwiro angu andakaita inini ya. Chipfambi chemurume, chemukadzi here? Ah, vakangotaura kuti izvo hanzi maisipiwe mafambiro ava vakuita chipfambi. Mukadzi ari kuura, ndizvo here? Kukaya makati kuna avachiya munyai? Munyai. Kaya makati kune munyai toda kudzinga uyu kozi ari kuura. Ah, nyaya yanga iripo ndeyekuti ava vakanga vabvunza vanhu vakanga vasingazikamwi pamba kuti vanokwanisa kuuya nemuenzi wechirume, otadza kuintroduciwa kunzi ndinhingi ndinhingi. Ndine vakomana vaka Zvirapa kutobuda. Vakomana vakawaona uyo arapo. Saka vakanga vakuda kumboita violence nemunhu iyeye akauya naava. Saka ndikati aiwa vakomana imi musarwise chii. Vaiuya kupi vana? Vaiuya pamba pe ava. Muri kuedza kutsanangura kuti ava mai ava boyfriend yavo yaida kurwiswa nouyu. Ava vakanga vasingazivi kuti iboyfriend because munhu asina kuintroducwa kunzi ndiani. Vakangouya nemunhu vakasvika vakaenda naye kumba kwavo. Pamba pakagara vanhu isusu chatoziva ndechekuti unotaura kuti ndisekuru ihanzvadzi havana kutaura kuti ndinini. Vakangoenda naye kumba kwavo vachibva vadzoka vaibva vaenda naye kuroad. Ava vakomana ava vachiona munhu vanga vakuda kumurwisa nenhau yekuti havasi kuziva kuti ndiani. Akazobuda here kuti ndiani? Nanhasi haasati abuda. Haasi one. Aiva ani nhai amai? Pamusoroi vakauya vaiva sekuru ndakatoudza mainini vataitengesa navo paroad kuti sekuru vasvika vane zvavanoda kutora kumba ende pavari kutotaura pakuti bamunini ava vaivapo vanga vasitoripo zuva racho vanga vatori kubasa ndakatoudza mainini ndichitobva ku Ndisekuru ani? Mati? Sekuru ani? Ihanzvadzi yamai vangu. Ndisekuru ani? Ndisekuru vangu. Sekuru ani? Vanonzi vaMupamombe. Vapi vacho? Mati? VaMupamombe vapi? Vabva kuChakari. Mupamombe vabva kuChakari. Vanonzi ani? Vanonzi ani? Vanonzi ani? Vanonzi Lloyd. Lloyd. Iwe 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 une kangoma. Inini ayo hanzi here ngoma. Ko ko Mupamombe chichii? Ndisekuru vangu vanga vatouya. Ende kunokupa Hanzvadzi yamai, iwe ndivana sekuru. Ma? Ana Mupamombe chichii? Ah, vana Mupamombe tenji ndana sekuru. Mune kuti ndana sekuru. Munovati sekuru. Hama dzekumurume. Uye. Eh. Ndana ano wakuzo. Vana sekuru vangu vanozana naMupamombe avarapa. Vanotaura ndingomusika. Ko ko imwe mukureva Sekuru vana Mupamombe ndavarapa. Nani ndomuziva Mupamombe. Ndikadzino. Dai rakanyaya chitoro. Naimi sekuru vakabva kuchakari vanonzi sekuru ani? Hanzi Lloyd. Vanonzi Lloyd. Vari sekuru vemurume wenyu. Aiwa ndevangu inini. Wati vana Mupamombe, wati vana Mupamombe vasekuru vana uyu wani. Aiwa. Vemurume hama dzekumurume wani. Aiwa vandibvunza kuti vana Mupamombe ndevanani venyu. Aiwa mati hama dzekumurume ka. Ah, eh vana Mupamombe vanonzi vana sekuru ava ihama dzekumurume. Iwe vanonzi Mupamombe hama dzekumurume. Iye hama yekwani. Ava ndisekuru vangu hanzvadzi yamai. Ende Mupamombe futi. nemurume wangu vazhinji vacho havatovazivi vacho vangu. Hanzvadzi yamai venyu vanonzi Lloyd. Eh, Ndiwe chingani kubva pana mai venyu? ndiwe number 3. Mai venyu mai venyu ndiwe kwaMupamombe. Ndiwe kwani? Ndevekwadhaka. Kwadhaka ko uyu wamati ndiMupamombe sekuru wenyu Lloyd vanosiyana sei kuti mai venyu vati vekwadhaka hanzvadzi number 3 kubva pana mai venyu imimi. Iwe Kwana taure mai guru. Eh? Ndiwe kwana mai guru. Ah. Mai guru mati ndiwe number 3. Handabvunza ndiwe chingani kubva pana mai venyu. Ndandura kuti kwana mai guru kwana mama. Aiwa, nai tikutonetseka vana va. Muri kuti timimi number 3 kubva pana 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 mai venyu. Mauri kuti tikuenda kwana mai guru kana mama. Motoda musati mafanisi nedare mai imimi. Aiwa ndikuita mafanisi. Aiwa kani. Ah, uraiti hata iona nyenyu. Ah. Kanyanga munanga mangara muno mundiyani. Right. Ava vataura nyaya yavo kwa vanoda 27 dollars yezvinhu zvaka zvakapwanyika. Zvinhu zvavo zvakapwanyika kwa 27 dollars. Saka vanogona kuwana 27 dollars yavo zvarini. Eh. Ah, ndienda kutsvagawo hangu asi ivo pavakaenda vakaenda nezvinhu zvangu zvese mabhasikoro vakatakura huku vakatakura mumba izvi handina Aiwa munauya kudaro usiri iwe shemwana. saka ndenda kundotsvaga ndotsvaga Eh, ava ndo vauya kudare iwe wakatorerwa kani wanyarara. Saka ava ndo vauya kudare vari kuda 27 dollars zvinhu zvavo zvakapwanyika. Eh. Inouya rini? Madii? Pamusoro Eh. isu tachiona sekuti value yezvinhu zvavataura hazvisi kuenderana nemari yacho. Isusu hazvigoni here kuti vangotiratidzwa kana kuti ndikuda zvinhu zvakati tobhadhara. Because zvinhu zvavari kutaura hazviite 27 dollars. Ah, zvoenda nekwavakazvitenga ndovakatenga. Kune tori nemota yemiliyoni baba. Kune mota ye5000. Kune mombe ina 2000. Mombe 2000. Ini bhuru rangu ndakatengesa 1.5. Asi mombe zhinji dziri pa 300. Saka kukanzi kune mombe inotsa mari ungaramba. Imimi mukaita semwe ndimi makanovatengera muri kuziva price nemutotaura zviri wrong. Ava vati zvinhu zvavo zvoda 27 dollars tiri kuti inowanikwa riini shamwari? Monday. Tiri June ka. Eh, kupera kwaJune. Eh, musi wa 30, musi wa Tuesday. Iri Tuesday. Unoisa 30 June. panapa votora. Munouya nayo kuno kuvana vanotora munouya musi wa 30 June motora mari yenyu pano. Ronyayo, ndimunyayo. Aiwa, ndini baba wemwana. Saka Womusikana. pamusoro wemambo makurukota wose Kwakawata ndani wekuno. Aish, baba tu. ndinongoedza kuti Makiyango. nditaurewo panyaya pemwana wangu. Ah, Vana ava vakaita zvekutizisana. Ah, baba isu hatina dare nemi pano kai. Hatina nyaya nemi. Kana muchizoda kuunza nyaya yenyu munounza. Pana Eh, musati kana vanhu vaunzana nyaya dzavo kuno munoda kuakira ipapo. Ticha. Apa pakatonyorwa kunzi ningi versus ningi. Mamupo baba. Mati mani. Aini ndachida kubvunzawo mambo panyaya yevana. Ini ndini mbuya vacho ndogara nevana. Ndibatsireiwo ipapo kuti ndodiiwo panyaya yevana nekuti inoramba ichindizora kunzi mbuya vevana havasi kuda havadi nevana vangu. Panozobudawo mamashoko anoti Zvabuda pachena panapa. Mwana aramba kuti kana vachida vana vavo ngavauye vadizvo. Vatore. Asi kana vana vachiramba todii? Unotosungwa kani vanhu uchimanikidza vana vachichema. Wozi mutemo chaiwo ndokuti kana mwana anofanira kugara namai vake kana ari pasi pe18 years. Eh. Asi kana kuri kwekuti mwana wako haadi unonzi anofanira kugara kwaari kuda. Ndakatopa mabhethi, ndakatoapa mai maiguru mabhethi, andipe mabhethi evana vangu, ndikatoapa mabhethi evamwe two evakomana. Musikana bhethi rake riri kuchikoro izvo. Hazvina problem, ndimai vacho vanogara navo. Asi kana achidiwa kuchikoro munovaudza vanoenda. Next court. Ndogara paAfrica. Pai. PaChisman. Next court. PaChisman. Asi munotenga horo parodi pai. Tinotenda mambo. All right.